mabe yangu ndauya nonhaudzo manhokodzo zvauri 20 mwedzi uno wandira. Bato roZANU-PF raita pokare rakamboitira kuna Pius Ncube apa richiitira Shingi Munyeza. Shingi Munyeza abatiwa upombwe hwaanga ari kuita ukabva watanikiwa pachena. Izvi zvaita kuti iye abva ati akumbomira kuita zvinhu pamberi pevanhu nokuti anyadzisa. Idi zvakatooma. Papinda nyahwanyasi kwai Sibusiso Moyo wapfa. Sibusiso Moyo anga ano makore 60 noribodzi apa ari egurukota rozvokuzvidzana nodzimwe nyika. Usawirawo dzimwe nyika idi kwai hwapinda mhepo yakashata. Wanhu pasi rese vari kundoramba vachipa rutsigiro nokufunga kwavo kuna Hopewell Ching'ono pabodzi na Job Sikara naAlan Moyo. Watatu ava vakasungiwa nehurumende vachipiwa mhosva dzakasiyana-siyana, asi palibe kana chibodzi chiri kuningisika zvino. Toimba kuti vari kuramba vachisimbisiwa. Vanhu vokumaruwa vokuHonde Valley vaendesa hurumende nobazi rayo roAdha kumataurodzi mhosva nokuti iri kuita basa rokubhemba chokudya chavo. Zvavari kurimazvo zviri kubhembiwa nokuti Adha iri kuda kuingidzira kukura kwemapurazi ayo. Izvi zviri kutorwadza vazhinji nokuti ndo pega pavanoraramira. Idi tima rino vanhuwa unosaya kuziva kuti vakambobahwa sei. Vomabhizimusi vanyora tsamba kuna Wachiwenga vachikumbira kuti hurumende ivapewo imwe mari yokubatsiridza kuti vanhu vavo vagoita kuongororwa dzihwamupengo. Izvi wareketa pabodzi nokuda kuti nguva dzokutengesa dzomabhizimusi dziingidziwe kubva padziri kureketa kuno. Izvi zvaita kuti vazhinji wanetseke nokuda kweizvozvi. Mabhizimusi ari kuramba achitaikirwa nomari nokuti zviri kuramba zvindodari. Toimba kuti hurumende ichagotetekerawo zvavari kureketazvo. Idi dzihwamupengo paribe polisi iri kana nokumajere kwairiko pokare zvino. Kureketa kuno tiri kuziva kuti Jacob Mafume pabodzi naFadza Emaere wabatiwa dzihwamupengo. Ukuwo vamwe watatu wainge wana Jacob Mafume pai wakatogwarashiwa naro dzihwamupengori. Idi siya wakuya aribe chibodzi chaari kusiya aribe kukuya. Tirambe tichinamatira kuporesiwa kwari kuhwarawa. Mari yokuAmerika svondo rino kwairi kutengesiwa nomadhora 200 anomasendi masere omunyika. Ukuwo kwai svondo rino kwakatengesiwa mari inoita mamiliyoni 35 omari yokuAmerika. Toimba kuti ichaitawo tusvinu kuti vanhu vagobatsirike zvakanaka. Tiringe hedu dzopasi rese. Kwai kuUganda hurumende zvayakaita zvokupfika dandemutande munguva yesarudzo zvakaita kuti naiyo itaikirwewo nomari apo pabodzi nokutadza kana kubhadhara wasenzi wayo. Izvi zvinotorwadza nokuti wakuruwa madiro avo okutonga nyika anoita kuti wazvirume kunyangwe nochigunwe. KwaAmerika Joe Biden kwai atora mhiko dzache dzokutangisa basa nyasi. Atora mhikodzi akabva apa mureketo wache uyo anga ari kuita nyasi. Toramba tichilingitsa kuona kuti zvichagodini paanenge ari kutongapo. Dai agotongawo tusvinu kudarika zvaitiwa nawaTrump. Nyika yeMozambique yareketa iyo kuti kuri kuuya rimwe dutu mupengo rinongo richihwadza pokare mazuva ari kuteera. Kwai vanhu vari dzasi vanofanira kuendawo pakakwirira kuitira kuti vareke kugoweredziwa nayo mvura iyi. Idi mvura iyi yaramba yakasimbirira nyika iyi zvokutoti kana kukohwa vanhu vachagona kutadza kukohwa. Apawo muZimbabwe inogona kundoerekana yasvika zvokutoti vazhinji vari kukurudzirwa kuti vareke kugoita kuwaraihwa, asi waite bau rokuramba wakalingitsa kuti zviri kutekaira sei, wareke kugoweredziwa nomvura iyi. Kunyika yeNamibia madzomba anetsa pokare. Chinguru yakabvira kuhwadza kunyikaku aramba kudekadzika madzomba ya kureketa kuno kwai
zvirimwa zvaaparadza madzombo aya zvinosvika mahekita zviuru 50. Izvi zvakatooma nokuti zviri kureketa kuti nzara ichaita kufunya chisero munyika iyi. Tinoemba kuti wakuru wokuNamibia wari kuita tusvino kuti wareke kutsitsirirwa nonzara pabodzi pounodzihwa mupengo. Takadaro mabi angu togumira pano ndiri wenyu Mhandiwe Wonhau.